Squid say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikipitanga kukuya panelo channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takigira inya ya Kuitwa. The United Kingdom Best Investigative Unit inonzi dug up ya Buda ichitaura ichiti the Zimbabwe much feared Central Intelligence Organization CIO and Kwaida eliminate the opposition leader Nelson Chamisa Mugora 2022, and they wanted to blame it on COVID-19. Chamisa huyo angari front runner pa elections at 2023 alikunza identified by the CIO is the main challenge to President Emerson Mnangagwa's second term in office. So Zurgunzi Aida Kuurayiwa More Zimbabwe according to a dug-ups article Yakabuda Ishtaura about the former director general MaCIO Isaac Moyo. Yakabuda Ishtaura lost his job because of incidents akawanda anosanganisira iyoyi shinza akambodzingwa way back in 2020 More Zimbabwe, 2 years before appointwa zvakare by President Emerson Mnangagwa. Moyo and aionekwa as a diplomat rather than an operative, and my juniors ake akabuda openly kuna President Emerson Mnangagwa vachitaura ivo vachiti he was too nice, but he was too nice to lead the CIO. Mushure mekunge akabuda achiramba kuuraya Nelson Chamisa More Zimbabwe. As early as 2020 vaMnangagwa vakareceiva mareports wawa majuniors ake achitaura iye achiti he is nice but ineffective More Zimbabwe. Nyaya yakaburitswa neThe New Zimbabwe vachitaura vachiti United Kingdom Investigative Unit dug up has made sensational claims that Zimbabwe's much feared Central Intelligence Organization CIO considered eliminating opposition leader Nelson Chamisa in 2020. Then you have it blamed on COVID-19. Chamisa, who was the front runner to win 2023 presidential elections, he had been identified by CIO operatives as the main challenge to President Emerson Mnangagwa's second term in office. Dug-up's article, which seeks to explain how former CIO Director General Isaac Moyo lost his job, reveals intricate details about the goings on at the State Security Agency, including a plot to have him hired as way back as 2020, just over 2 years after his appointment by Mnangagwa. Moyo reads the investigative piece was viewed as a diplomat rather than an operative. His juniors are said to have openly told Mnangagwa that having him as head of the CIO would cost him his presidency, and advised that he be relieved of all duties. For refusing to kill Chamisa and other problematic elements within Zimbabwe's politics, Moyo was described as being too nice to lead the CIO. As early as 2020, Mnangagwa received reports that claimed Moyo was a nice but ineffective Director General. One such report, dated February 15, 2021, claimed Moyo had turned down 2 projects or operations that suggested using COVID-19 pandemic as a smoke screen to kill opposition candidates, including Nelson Chamisa. Dug-up understands the proposal came from the CIO Operative Division and suggested that the elimination of opposition actors could be hidden behind the pandemic. The Director General refused to authorize the operations. His juniors wrote a report saying he was too nice to lead the CIO. Moyo found out, and in a heated internal GOC meeting blasted his juniors. Provincial directors who sat in the meeting told Dug-up it was explosive, and Isaac's deputies flat out told him you are not an operative. Then leading the Citizens Coalition for Change, Nelson Chamisa survived numerous attempts on his life towards the 2023 elections. Moyo, who was eventually replaced by Fulton Mangwanya earlier this year, is reported to have unsuccessfully sought an exit in 2022 as confrontations and questions around his modus operandi from his juniors continued. Amongst many reforms Moyo brought to CIO, operatives reportedly did not take kind to him
demanding that they surrender their identity cards before knocking off to reduce cases of abuse. MaCIO, according to the article, also demanded reports for any case of excess force and barred the carrying of weapons. Tomabaricho wakati wa nyaya iyi muri Zimbabwe ndi Zimbabwe tikaziye kuti munaona sei nyaya iyi tudzezwa muri kufunga mu comment section ndofunga yakasike kutanga the opposition ichida kuurayiwa vanonson Chamisa vakufunga vakabuda vachitaura parufu rwapatso dzamara vaChamisa vakati ivo vachiti he always told ma opposition members kuti during time ye GNU kuti vasadye mu cabinet hands but vaisateerera. Chamisa nofungana materms akaitwa zvakare muupenyu hwake during the time yaita marallies ndofunga takaona mota yake yakapfurwa muri Zimbabwe. So zviri kunzi mugore ra2020 vaChamisa vaida kuurayiwa neCovid-19, vaida kuurayiwa nemaCIO zvobva zvanzi iCovid-19. Tisingazivi kuti tinoona sei nyaya itudzeo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Paenda kunana stadium achinoratidza maplacards ndo zvakamukokera dambudziko. Vakati iwo waonesa tinopedzera. Ndaitaura tiri mucabinet. Indakapedza 5 years. Vanozivana munangagwa. Anambobata kana tea. Mugaba munoziva biti. Udzaiwa. Mugaba usikati wakakuti ndinoroya ndiani. Uchikuziva dzamindikati wewe ngando usingaji kuno. Baba ndati imi president. Nana wabiti. Zvimondi mwizi bozi mawe yazvimakeke zvauya kuma 99. Zaina ndikati zvinhu zvenyu izvi ene mudhara ndamudaro zvinhu zvenyu mudhara zvichakuparira izvi musangodya musaita nyana rinoti rikangonzwa kuti pasvika muenzi rototi ndimai munoshamira nenyoka mudhara utosekadza iri idodyo iri igwenure ari mari pamudzito uchiruza nyaya amusiyakadaro rifari nzara ati ndinoziya komana makariti herisadza muteko usatevera ndapa unosvika kunonyudza hava kunyururi ndo zvakaita kuti mupana wayapinde muna taisireva vamanogoti nokungorwara aiwa mumatorongo ndaiudzana nahopweo ndaiudzana naSkala kuti vakomana chero mukaita nzara yakaita sei simbai mudye chikafu chamunonzwisisa ndamunorohwa mangwanani chinonzi struggle hazvisi kuti tainda kunopinda mukano mamupere. We must be able to be there as revolutionaries so that the revolution is not terminated. Because execution ya revolution haitwi nesutafa inoitwa tiri vapenyu. But hairevi kutovana kuita makwara, we must be very vigilant in whatever we are doing.